Chiko chorongoti da. Musoro wako mukadzi wangu. Sorry chii? Salt yandakatenga this time iri very strong. Sorry hako handichazviite futi. Ndichatarisisa pandotenga. Iri Salt strong. kuva strong kudii naiwe? Ndindawanza sorry ndawanza salt pana ndichibika. Aiwa. Chandochita zvautadza kungotaura kuti wawanza salt nhasi. Aiwa. Ndini ndakatenga salt iri strong. Ndotozviona kuti iri strong yandatenga salt. Mukadzi wangu unobika zvakanaka. Iri strong salt yandakatenga. Chero upfu hwandakatenga huyauya ndosaka sadza renezuro ranga rakaita zvanga rakaita. Because upfu hwandakatenga futi unenge usingaiti ndichanotenga umwe mangwana. Salt iri strong plus upfu huyauya ndakatenga upfu husingaiti. Sorry mukadzi wangu. Veduweka zvakaoma kupfuira murume kwakangooma veduwe. Murume wangu zvaatove dununu nhaimi. Izvi zvona izvi zvese zvese zvandaita zvakashata akungozviblema iye. Izvezvi ndawanza munyu akungoti ndiye akatenga munyu uri strong. Zuro chaiye ndakabika sadza mbodza ari kublema upfu. Ye nhaimi nhaimi kana chandakazviitira honai ndadzungaidza murume murume kuita dununu dununu chairo. Ndodiiko? Ndoudza tete. Zvino tete vacho ndovakandipa kamupfuhwira uyu vanonditi mwana wehanzvadzi yangu wafunga futi kuti akuhurire futi sezvaaita pai. Ah, veduweka ndodiiko? Ndikamududunura futi anobva andihurira futi. Ah, hameno.